Muri sei boys? Munoitwa nani? Taurisai, taurisai. Ndonzi Patrick. Koyo. Tindo. Muigona sei ko lockdown iyi? Taurisa, taurisa. Mawani. Mawani nomutemo yacho. Mawani iyi futi, taurai mawani acho kuti tinzwe kuti akamira sei. Hatina upfu izvo. Hamuna hupfu? Saka pamukuita sei? Mungotenderera muchiita sei? Boza mugari kuno kuka. Chaga chaga. Mutsvage chi? Mukutsvaga sei? Tuvarume. Eh? Tuvarume vanopanda. Muda kutenga kana kuti? Mufamba muchikumbira. Eh? Kufamba tikumbira hedu mukadzi. Munogara kupi? Makaba. Kumagaba. Samutora kuti mabva kumagaba. Aiwa hatina isusu ana. Isusu tiwaona anhu akatungwa tizi vanotofura magaba. Vanotopfura navo. Kutaura totaura Totaura navo. navo. Amana taurai kamusha amana asi mukutye. Kutaura navo. Kwata. eh. Kutaura navo. Atikwata. Ini hangu sina hangu totaura navo. Atikwate. Oh. Eh, titiramisa tototaura navo. Vakatopfuura patotiri vanototi haa boys redu siyai timu yedu iyi. Timu yedu inogara pabhesi. Pabhesi. Saka ndozva everyday mune muchikotenderera kana kuti Aiwa ndezvanhasi. hai ndozvanhasi. Handizvanhasi hatirambe tichitenderera everyday. Saka zvinhu zvakapresa. ani? Zvakapresa purasi ka Side. tsano inechi Echi. ine mukadzi ka. Alright. Saka ndikuiperekedza. Wakazida mukadzi rini wewe? Nini? Eh. Ah, manje. Oh, atone mudhonzi. Eh, adai. Andononokere. Mangwani pandinouya. Haunonoki. Ndichauya nayo. Oh, Ndichauya nayo. Ndichauya nayo. haunonoki. Wangu mubvunze yani kudaro. Wangu inini macho. Eh. Haasi wekuno. Wangu ndichi ndiuti ari kunyanga. Shamari. Eh. Eh. Itone mwana gobade. Oh, Uya wake hasati. wake achiri ne Achite pamira. achine pamiri. Oh, Eh? Ah, wangu ah. wako ndiye akanaka kudarika wauye. Awangu akanaka. Wake Eh? kuti akanaka. Wangu. But akadarika umwe ndiupi? Anongu ndakatonyanya boys. Wangu futi. Oh. Hanzi wangu ndiye akanyanya. Asati. Ndikunonoka ndikubudza kuti Ana numbuzhe. matirovera bhora mberi. Bhora ngariraire mberi. Eh? Ane nhumbu. Vana ari kuputa vanhu. Anayo nhumbu but asati anatsa kurovera bhora Asimanyirwe. mberi. Anofanira kunyatsorovera bhora mberi. Eh, Asimanyirwe. Akumanyire. Ini Eh. anondiudza mari yekuti ndiende. Ndogarireko ndomuendere ndisina mari yandoda kuendako. Ndobva kuno kundine zvimwe zvinhu zvekubata zvekuenda nazvo. Eka ndinoda kuti ndinoita sei? Handina kaunganidza makadhibhokisi ema ekutengesa. Kuti akati ubuda akati ubuda mari yangu ndinoda kutoenda. Saka mugara kumagaba padheni pani. Eh? Mugara padheni pani. Kumagaba pamugara. Pane bhini pano pakavakirwa zvidhina zveava. Mugara mubhini. Aiwa. Eh? Mujiraoro mukati. Chiraoro. Eka ndivane bhidhini yakavakwa iyi. Yangu apo. Pane chibhini ka. Ipapo. Womugara mubhesi. Eh. Kozi makangowakwa nezvidhina so. Eh. Zvekuti zvekuti kana kwedu isusu ka kwakarongeka. Saka ndokwaunotyora nemabhebhi enyu nemakadzi. enyu. Masoja anorova munoziva munoziva kuti anorova masoja isei musingarove Ah, Isusu. Eh. Ah, Isu Aisisi handinoziva zvekudaro manje. kuti mafiya yekutoti panhu pabova. apna kuti hembe wakapfeka mukatiwo handiyo chaiyo chaiyo iri mukati yegreen Eh? iyo ndo isingakurovesei ka Kana handirowe manje. Vakomana veku vekumambari furatsi vanotoziva kuti ha mumwe wedu. oo Eh. Oh. hambobo Kugafa munomukete. Gafa. Gafa vanotambira magaba. Ah, munototi handimuziye. Eh. Vese ndovaziva, kune hama dzangu dzese dzekumaraini kwangu mutoko variko, sekuru vangu variko, Gafa ndomuziva, hama yangu yese handikanga. Uyo Gafa vaya. Uyo Gafa. Ah, unoti handimuzive, ndomuziva uyo. Anenge achiita majubheki. Kumagaba anenge achiti. Kumagaba ndotoziva vanouya vachibhema manje, munoti handizivi. Oh. Oiziro. Ah, inini manje moti ndotadza kuziva manje. Oh. But mazuva ano wangwarisa, kudhara wanga usina kungwarisa kudai so. Ani? Iwe. Ah, unomubuda munomi. Ne? Unomubuda muno ndamuenda kumondoro. Wa munogara mumondoro. Mumondoro ndokwakangwadza. Ayo, Bozi ndakaenda kudhara kwambuya. kudhara wanga usingaite zvevakadzi. Ini. Eh. Ini ndandichiite zvevakadzi. Kudhara wanga usingaite izvozvo. Ayo, Mukadzi wakamuita sei? ndingaitini. Wakati ndiani akakudzidzisa kuita zvevakadzi? Eh? Wakarongeka. But wakutomukunda ka, iwe watone mwana, iye asati ane mwana. Adai wani. Eh? Mukadzi wake wani ndikutaura kuti ane pamiro wani. Saka ane mwana. Asarera Oh, saka kurera bhora mberi ndokuita sei? Kurera bhora mberi ndokuita sei? Kuita sei? Eh. Andikuti mwana wake akure. Ndokurera bhora mberi. Eh, kakuti mukadzi asara nekuti anotoramba achiroera bhora mberi. Eh? Kwete zvezvekuti omotamba omomira. Eh. Kwete. Roera bhora mberi. Haujaidze. Haujaidze? Roera bhora zvekuti kuti Eh? unoonera mberi kumusha kwamai vake uko. Kuti pakaroerwa bhora. Ya. Saka wakatoroora, wakatobvisa mari here iwe? Iwe. Ah, ini ndotadza nei? Eh? Ndotadza nei? Wakabvisa mari wakaroora. Wakaroora wabvisa mari. Ini ndotozikana ndotozikana. Eh, wakati. Mira, mira, samani. Eh, taura tinzi. Ndotozikana namai Mhoza vanogocha chibage. Kuti chi- Vatondidaidza kutoti ndiri mukwasha wavo. Ndomukwasha wavo ini. Wakabvisa mari here? Zvese mari zvese negrosari ndakaendesa. Ndakatotenga zvinhu zvekuendesako. Oh. Eh. Mari, wabvisa mari. Ah, sha, ini ndinoita mari, ini handiiti mari shoma ini. Wabvisa mari. Yese yakakwana $10 yese. Ini ndito munhu anotsvaga. $10, $10 chibhondoro chi. Bondi. Handibvise mabondi bondi. Unobvisa machi. Ndinotoendesa mari yese yakadaro. Mari machi. Yese yani muibhondi. Ah, mari yese kwete mabhondi twenyu tu makoini tu kwete. Kwete. Haubvise mari idzodzo. Handibvise yakadaro. Oh, saka mukadzi wako unomuda. Inini manje Baba Beauty. Bvunza uyu kuti makuseni amita sina kuita sei makuseni teme teme teme. Wamuita sei? Aitwa sei? Eh? Taura tinzi, aitwa sei? Apa. Eh. Kazara Eh? Wamuita sei? Usatambe. Ya. Kubhesi. Unomuhaga. 2 minutes. Ya. Iri kuchiwa mukadzi watsano manje. Mukadzi watsano. Ah, ah, vari kuichiwa vakaona kuti uyu ane mukadzi. Ivo havana. Oh. Vatera zvekuti Vaitara vakatsvagirwa. zvivaona zvinhu zvekubhesa vanoda Vakatsvagirwa chikafu. Eh. Vanodya vobva vati chikafu chikafu. mukadzi anobika Havachadyi. every day. Mvura, Manheru makuseni indochera. masikati kuseni Apa ndida anobika. chakashuka. Eh. Vachazoona vakuti koshuka mari wana kuti ini ndofamba kana kunational madhubheni kwese kune hama dzangu pasera pandipana momzoyo tatobva napo futi mangwana tatozilikana nehembe Handirege kuenda manje mangwana acho. Aiwa hapo. Ah, maita bho boys. apa trozi rangu rewaiti Eh. handidi kurishibidza Nei. no Nei. rinondionesa manje nehama Ndakarongeka. rinondionesa nehama Ya. rinondionesa nehama Samuchiri kudya chikafu chemabhini. Ah, mai Avo. Ndikuratidza zvinhu zviri mu. Eh, tiratidze tunhu. Tiratidze. maya Kunyebera here izvo. maya Siku yacho iri kubikwa. Iwe wakaisa maya Zvamabhini makaregedza. Mira akaonekwa ndikukunyebera. Urikuona zvinhu zviri mu. kedu Eh. Shuga. kunobikwa Pana nai mukana wekutaura ka 1 1. Urikuona Urikuona zvinhu izvi. Shuga iyi. Iri maputi ka. Eh. Shuga iyi. Ndozvinhu zvirimo chete izvozvo. Asi zvemabhini izvi. Aiwa zvisi mabhini. Izvi izvi ndozvatadiwa chete. Kumabhini kumabhini makaritaya. Takaritira zvinhu. Ko mukashaya chikafu ichochi chamakabata ichi mumabhini. Mai izvi hachishaike zvekumhanya. Ima ndikudo manje. Ndiri makudo. Ndikudo manje mazogara. Mazuva aya anga kumbonyatsovhita vhita vhita wanga kugara upi mazuva? Eh? Nemazuva anga kunyatsogeza geza uchirwara smart. Ku? Mazuva aya. Inini magaba. Vakarwa magaba. Eh. Saka vakasinga mbeda. Eh? Vakasinga mbeda. Nditone kapeti yekutowaridza pasi. Kunze mukomana anoisa kapeti andiwaridza pasi. Oh, Achitotsvairiwa. nemukadzi. Oh, Saka ava machibuda chii? Buda hufu. Hunzi mari hufu. alright, amaita po.